ichinzi nemutungamiriri wavakaisa muna 2017 vasvika ipapo kaunokotsera kuita zidahwa riri pachigaro, vanhu vachiita basa rekuba nekuluta. Dahwa risina kana kuenda kuchikoro, asingaoni, asingambofunge kuti ko uyu munhu ari kungoerekana angoita mari, ari kubva kupi? Ko uyu munhu ari kungoerekana angobudikira achida kuswedera padhuze neni, pamusoro pazvo ari kunzi ane mari, ari kuiwana kupi? Wai ari kuda kusvika padhuze neni? Kunyeba akanyepa zvinhu zvinganiko muntaraunda ngagwa? Anokunyeberai chinja makatarisa imimi? Ari kunyeberai kuti ngoro yemadhongi iyi yamuri kuona apa ikai kubva nhasi yakutonzi Mercedes Benz, vanhu vake obva vaombera maoko. Zvivanhu zvekunyepa chete chete. Parakavembo chinomona mhene kuti akanga ari kupiko vamunangagwa vachitora auxiliary aifanirwa kutoita mudzimai wake chaiye chaiye. Kulian TV atibatike zvechopu chopu. Pane statement iri yaKulian rakatenderedzwa nechembereya inonzi Mabel Chinomona. Statement rayaitaura nezve drone. Unoziva kana vanhu vachembera ka vanofanirwa kunzwisisa zvinhu kana kudzokera kundodzidza zvinhu zvinyowani zvinenge zvichiuya. Drone raitaura aiti ndo rinoita sei? Aiti chizvya drone aifunga kuti mazera edu anaya generation yedu inoi anotiudza nezve drone isusu tobva tavhunduka kunzi pataurwa chirungu stereke kunzi drone. Nderipi type yedrone rake raanoda kutaura, rinonzi rinomisa kana kuti rinotyisa kana kuti rinoita sei kuna ani wacho? Drone Mabel Chinomona anofanirwa kuti azive, dai akatonzwa zvake audio yandiri kutaura kuti zvese zvaanoti ana drone izvo nechii tinozviziva izvo, ende tinoziva madrones ese nemabasa avo nezvaanoita, ende tinoziva madrones achewa yayo kana kuti anomiswa sei kana kuti ashaisa basa asi achitenderera each and every day. Pazvichanyatsopisa chaipo ka chara chokwadika, ndoda kuti Mabel Chinomona azonyatsokuona kuti drone rake harishande kana zvaakuzonyatsopisa chaiko, nekuti zvichatongopisa chete. Hakuna nyika inoita upenyu hwakadai so zvikazongoramba zvakadaro kusvikira nekusingagume. Ndo zvaifungwa naMunangagwa kuti ivo vachagadzira empire yekuti it's undefeatable and haina kana even any nzira dzekuti munogona kuchinja zvinhu kana kuti kuita sei. Hakuna zvakadaro. Ndosaka muri kuona kana kuDRC kushamwari yavo iyi yavanoita nayo kumacorruption nemamines, izvozvi izvi kwaakupisa M23 yavatambisa nhova, akuda kubuda achiita basa rekunyeba kuti tiri kusucceeda, tiri kuita sei, ivo vanhu vachikepchwa vachitorerwa zvombo vake vari kutongohwanda. Masoja eZimbabwe ari kutongohwanda nekuona kuti hapana chatinofira. Masoja chaicho ari kubudikira chaicho, vari kubatwa. Ngaataure chokwadi. Masoja eZimbabwe ari kuenda kundohwanda kuDRC uko. Tsade kuti vhara imi. Vari kuenda kunohwanda, vanhu vasingahore, vanoziva kuti vakafa vanosiya vakadzi vavo nevabereki vavo nehama dzavo tichifa nenzara pasina chatinowana. Hazvona zvinobatsira kuti munhu anosevha government asina kana chaari kubuditsa after that obva aenda kundourayisirwa nyika achisiya family yake isina kana compensation pasina kana nechii. Vanoenda vakasi kundohwanda uko. Vada kuita basa rekusimbisa vanhu, aita basa rekutaura zvisina basa rese. Mudhara wekunyeba akanyepa zvinhu zvinganiko mudhara Munangagwa? Anokunyeberai chinja makatarisa imimi? Ari kunyeberai kuti ngoro yemadhongi iyi yamuri kuona apa ikai kubva nhasi yakutonzi Mercedes Benz, vanhu vake obva vaombera maoko. Zvivanhu zvekunyepa chete chete. Parakavembo Chinomona mhene kuti akanga ari kupiko vamunangagwa vachitora auxiliary aifanirwa kutoita mudzimai wake chaiye. Vanonzwa nepakunyepa, otherwise they share the same DNA. Ngati hanzvadzi nehanzvadzi. Vanhu vanonyeba iwawo. Drone kudii kwaro? Haunyari kutotyisidzira vice president pachena kuti mavice president akadoridzwa nemi ende zvinonyadzisa. Vanhu vanonyadzisa.
Zvinotonyadzisa. Ameno kuti sei zvinonyadzisa zvisinganyadzise kuvanhu vakadai so. Zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Kutotaura nemunhu direct. Vachiwenga apa chisina kana chokwadi chamuchada kutombonzwa mudhara. Chokwadi chese makachiudzwa bvu. Especially this time mukaonekwa makuda kunyepedzera kuzungaira zvenyu zvazvenyizvo. Chokwadi chese chakabuda ende makanyadzwa makalazi chaiwo kunzi hakuna. Vari kutotry by all means kutoti hakuna even kana nzira yekuti mimi munokwanisa kana kutombo vaone rusununguko. Last time takazoti mama achiwenga vakaisirwa extra surveillance yekuwasevhara pese vanenge vari achiongororwa kurondwa nekutsvaga kunzi vataura nani ndiani munhu wacho vati kudii. Ndo zvinoshanda masiyayo emuZANU-PF amunangagwa. Wakomana chavanogona kuraisawo nevanhu izvozvizvi pane musikana akapfurwa nepfuta apo bamu tanyarara. Matsotsi acho makaasunga here? Ngavatisungire matsotsi apo izvizvi hanzva dzedu dziri kuperera mukuningirira mukupfurwa achipfurwa zvinhu zvisina nebasa rese. Izvozvizvi vanhu vachisina kana moyo nemapurisa nemasoja. Mapurisa nemasoja havachisiri hama dzakanaka chaizvo kutaura chokwadi. Ezvo ukatotarisa ipapo unotogona kutoona kuti vanhu vanotonzwa kana kuti vanotokomenta vachinzwa tsitsi vashoma, kunyanya vepadhuze nevehukama nevamwe havo vanenge vaine moyo yakanaka. Vamwe vakutongoti mheno, especially nezvakaitirwa uyu Dara-B Blessed Mushanga. Handi ndozvikwata zvacho here zvinotumwa kundovabata izvozvizvo. Bata vanhu vasina mhosva vosucceeda. Vanhu vane mhosva chaiwo votadza kuvabata vourayiwa kana kutorerwa kutorerwa zvinhu zvamunenge mutori nazvo imi mutori mapurisa. Polisi yavako mazuva ano vakomana titirei serious. Kwavanongoita serious sei? Vaine nzara pamusoro pechimudhara ichi. Saka tangada basa nazvo toramba chingotaura zvatinoda ende totoramba titongovaudza chete amunangagwa havachatonzwa nevanhu veZANU-PF nevarakashiwawo vachatonzwa. Vanhu vakatomirira signal kwete zvekutombotamba chero dai mukatuma tuvanhu tunotaura chiti vanhu vakatomirira signal kutaurirei zvenyu tadzinga vageza kuwadzinga paipacho dzingai okay. Asi vanongosara vakangotsigirwa nevanhu. ZANU-PF havazi vanhu ka. ZANU-PF vanhu here. Vanhu macitizens vemuZimbabwe vari mukati meZimbabwe nevari kunze kweZimbabwe ndo vanonzi vanhu ivavo. Vanofanirwa kuzviziva zvinhu izvozvo. Kana vasati vaziva zvinhu izvozvo vacharamba vachiita chidofo chavo. Vacha basa rekusimbisana pakuita zvinhu zvisina kana nebasa rese zvisina kana nedirection. Vatinyadzisa. Press conference yekuswera munhu uchitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Izvozvi zvina nhasi takangomirira kuti tinzwe kuti mumahospitals muchanzi kudii. Maprojects asina kumira ari kufamba sei. Maminerals nemari dzese dziri kubudiswa kubva mumaminerals dziri kufamba sei, dzichazoita sei. Ndezvipi zvinoda kugadziriswa mukati menyika kuti nzara ipere munyika. Chii chichaitwa? Ko zvikoro zvezvo zvakambonzi zvicharerutswa kuti vana vagone kuenda kuchikoro pasina nemwana asi anozonzi atadza kuenda kuchikoro nekuda kwekuoma kwezvinhu. Makazoti kudii? Yese mibvunzo iyoyo hapana. Kukuita basa kuti pane vamwe vanhu pane vamwe vanhu get away man. Zvamunongofunga chete ndezvekurwa nevanhu kana pasina kurwa nevanhu kana kurwisana nevanenge vachikupikisa imi hamuna kana chamunombobuda muchitaura. Munongobudikira mukutaura chete kana muchinge maane pressure yemathreats anenge achibuda kubva mune vanhu vanenge vachikutaura kuti zvamaakutiitira takuzotora matando. Ndo pamunozobudikira maakutaura ende muchibudikira muchingotaura zvinhu zvekungovatyisidzira nekutyisidzira vanhu kuti mirai zvamuda kuita tinokurayai. Chimwe chodhomoka hanzi kune madrones get away man. Shut up. Munotipengerai vanhu veZANU-PF hamuna kukwana. Tiudzei kuti okay zvamakati mimi muda kuenda pachigaro vamunangagwa nekabineti yenyu nevanhu vese maministers enyu ese zvese nashabangu wenyu yeye. Handiti chii chamuri kuita? Hatisi kumboona progress. Hakuna kana improvement iri kuitika. Zvinhu zvese zvakabva zvatomira, especially izvozvi. Road dzese hadzisi kutombogadzirwa. Mbudzi roundabout nyaya yacho itonge hapana.
vanhu vari kufa vachiparara mumahospital, munoparara vanhu kufa, zvinhu zvakadaro izvozvo, kufa zvinoshura kudaro izvozvo. Hamuna kana nekomenti kana kumbotaura rimwe zuva kuti hei, ndinonzwawo tsitsi, ndiri kunzwa kurwadziwa nevanhu vari kuperera muzvipatara. Hausi kugona kana kutomboadhiresa nyaya muchipatara. You are useless. You are very much useless. Hauna kana pekuiswa, hatina kana pekukuisa muNangago, hapana. Chako inyaya security kubva makuseni kusvikira manheru vanhu vachiomberera maoko. Nyaya dzekuudzwa kunzi tiri kuwedzera security, tiri kutaitena security, tiri kuda kuti nyika ino iyi youth vagone kurwisana nevanhu, vameke sure kutoti hakuna vanhu vari kuita basa rekutaura zvisina basa upon the president, zvine basa rechi izvozvo. Zvinovapa chekudya, semuone zvavakaita. Nzara nenzara vapana vacho vanongonzi youth ivavawo. Muri masaska mekupedzisira, hapana zvamuri kutitira baba. Panapa hapana, toramba tichikutaurirai chokwadi. Hakuna president anogarira pachigaro kuita basa rekutaura nyaya dzekupikisana nemaoppositions each and every time. Mawedze kuti nyango even kanyango panonyorwa presidential speech chaiyo hazvitombofanirwa kutozadza paragraph kuswera munhu uchitaura nezve vanhu vari kukuopoza. Zvine musoro izvozvo. Taura kuri kuenda nyika. Simple. Taura kuri kuenda nyika iri kuenda kupi? Vanhu vaperera mukati menyika dzakasiyana siyana. Izvi hapasina nyika isingawanikwa muZimbabwe. Hakuna, all over the world. Kana kuti nyika tumwe tusina kana nemazita, ukasvika ikoko unotongowana muZimbabwe ariko. Mushona chai, muNdebele. Unomuwana ariko. Upi wacho, unongowana angoriko. Hai, munotinyadzisa imimi. Hamuna kana nebasa rese. You are useless. ZANU-PF is useless. Zvakanaka kudzinga kwamakateta vageza, zvitori nande kana wageza kuti nyange wakaregedza futi kuva muZANU-PF hazvimbovaurayi nenzara kana kuvachinja kuva war veterans akaunza nyika. Vanochangoramba vangori war veteran, a true war veteran akaunza Zimbabwe. Vacharamba variwo futi munhu anongogara angori nehistory yekuva a former ZANU-PF member. Hazvimbofa zvakavachinja izvozvo zvekuzonzi 2025 nhasi. After how many years vageza vachitanga ZANU-PF? Mozotitaura 2025 kuti hanzi vanhingiriki naye kuti ZANU-PF yacho isina kana chayakaita. Imofunga kuti vageza vanotowisha kana kutorwadziwa chaicho kuti ndabva muZANU-PF. Vageza varitorwadziwa nevanhu vari kutambudzika. Vageza vari kurwadziwa nevanhu vari kutambudzika, vari kurwadziwa nenyika yaparara. Vageza vari kurwadziwa nekusafamba kwezvinhu mukati menyika. Iyo nyika ichinzi nemutungamiriri wavakaisa muna 2017 vasvika ipapo kaunokotsera kuita zidahwa riri pachigaro, vanhu vachiita basa rekuba nekuluta. Dahwa risina kana kuenda kuchikoro, asingaoni, asingambofunge kuti ko uyu munhu ari kungoerekana angoita mari, ari kubva kupi? Ko uyu munhu ari kungoerekana angobudikira achida kuswera padhuze neni, pamusoro pazvo ari kunzi ane mari, ari kuiwana kupi? Wai arida kusvika padhuze neni? Hapana, rega rakangokotsera zidahwa iroro pachigaro. Tofunga kuti vageza vanosekerera tsvina dzakadaro idzodzo. Vanokutaura kuti chibva ipapo hauna musoro, ndakaita mistake. Wachibva nyatsobuda pachena zvikanzi vanhu veZimbabwe sorry zvenyu ndakaita mistake, ndakakuisirai dahwa pachigaro chifungidzira kuti pamwe otherwise pane zvimwe zvinhu zvichagona kuitika. Zvino vakatokotsira zvaro, ngaribve ipapo. Ndozvavari kutaura. Ndopaunozona zidahwa riya rakutanga kukosora kukuru.